asi usiku no aifa. Saka tinokutenda kumagona kukurumidza kudi kumhanya naye kuno kumatara. Mhanya sekupa. Apa chiripo chake chiri kuhanda chekuti apa ndita hangu taura zvakawanda. Toda kuti mangwana kusena ndika. Ndimati azotaura naye kana ndichitoronga kuti nditopiwa mota kuti ndinotora zvinhu zvake. Kana kunzi twenda tese charonga tenda sei. Andika. Kanyanga utombo kana mangwana yasata kutaurika naye kana kuita sei. Tuzopa ngwa toita sei. Asi anorarama. Zvinhu zvazokuroma. Andatenda sekupa. Atosununguka. Tore chira kuti waridze apo. Ramcheka mota. Andatenda sekupa. Andatenda. Aruzunu. Sala danganya mbubu. CHimutasvu. Hey. Watipanzapo ndiatitambire kujira. Ndawaridzwe jira rematare. Arueneka mhepo. Rariswe panza pa jira rematare. Akafundisha dangu. Mushedze. Mwana wacho. Asa CHimutasvu ere. Sawa CHimutasvu. Ndini muzukuru wenyu. Tiri pano. Muzukuru wenyu akukudedza ise bro. Mazwana. Usatye CHimutasvu. Usatye sekuona tokuponesa. Sekuona tokuponesa. Dautiza. Dautiza. Ndasvika pano nditsvake pano. Ndiana ndiudza pano. Sachacho. Ana voice rakatenda. Anofa. Chivani chinopera nechivani. Ndasvika kuchipatara wakabayirwa mati unofa. Ndakati uya udzore zvinhu zvako. Arikura. Wachicha. Wagona. Wakona. Ndaiziva kuti Raridza. Aiwa, Murege umwe wako utangona tsotso. Viringa adanga. Ungatiza matare atizwe. Amta kuya buzoro rake. Adata. Mama Asina tarisire kudezwe. Zatiza matare vanhu pedzisai zvinhu zvamune matanga pedzisai. Watiza manje ona manje. Watiza matare. Zvikombo zvako nyisa na sekuru. Enda ngambozoro rake. Muvira kwataudza atanga amwa kupenga ngere kwataudza ndamurara nyiro. All right.